Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Inino ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Saka ndine imwe nguva yekuti ndakambonetsana nemurume wangu. Murume wangu akauya muno muSouth Africa. Pari zvino ndine makore 32 years ekuberekwa. Paakauya muno muSouth Africa akabva andisiya kumba. I was still 24 by then. Andisiya kumba akabva achizowana basa makare muno muDurban. Akabva achizowana basa rekudriver, ainge achidrivira umwe muIndia. So murume wangu akabva achizotanga kudanana neMazulu. Akati ava kudanana neMazulu kudaro ndokubva achizokanganwa nezvangu. Mukoma ndakatambudzika kwenguva yakareba ndiriko kuZimbabwe kusvika vabereki vake vazondipa mari vakabva vati tevera munhu uyu nekuti kana tikaita zvekutamba munhu anoroverako kujoni ikoko. Ndakatevera murume wangu, iye zvake akati uya zvako, but ndava neumwe mukadzi. Ndakazoti ndasvika muno muSouth Africa, then he introduced me to his girlfriend. Mazulu havana basa nazvo because ivo itori culture yavo, vanokwanisa kuita 3 kana kuti 4 vari pamurume umwe chete. Saka akabva atonditi Muzulu uya, it is okay, tinokwanisa kutogara tose. Mukoma apa murume ainge achigara negirlfriend mu1 room imomo. Ndakangogara navo kuda kwe about 3 days ndokubva ndachizotama. Mukoma tanga kungogarawo nomwe mukadzi uyo ainge achigarawo mulocation imomo. Ndakatoita wekutokumbira ndikabva ndati handikwanisi kuti ndinge ndichigara nemurume wangu negirlfriend apa tichandisa room 1. Mukoma ndakaona zvisingaiti ndokubva ndatanga kugara nemukadzi iyeye. Ndikabva ndatsvaka basa. Saka akazobata girlfriend yake aine chikomba mumba imomo. Mukoma mushure mekunge aenda kubasa, saka akabva achizongodzoka zvisina notice ndobva atowana kutoti ainge atori nechikomba ndobva vachizorambana. Takazobvamo mulocation imomo nekuti ainge ava kuti anotya kukuvadzwa naye Muzulu wake. Tabvamo mulocation tikazotanga kugara somewhere else, but iye semunhu ainge ava kutonakidzwa nazvo akaramba achingoita izvozvo mukomanashi zvekuti ainge achidanana neMazulu achingondirwadzisa. Upenyu hwakandirwadza mukoma kusvika ndazoenda kun'anga. Pane pamwe paakandipa mari, andipa mari kudaro akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichimbodzokera kumba ndinge ndichimbonoona vana. Saka ndiri munzira mwoyo wangu wakatanga kurwadza. Ndikabva ndati izvezvi munhu uyu wandasiya kumba izvezvi atova negirlfriend kutaura kudai. Saka ndakabva ndachizongotanga kungotaurawo nomwe mukadzi uyo wandainge ndakagara naye tiri mubhazi kudaro. Takangotanga kungosheya nyaya. Saka mukadzi uyu akabva andipa foni yake. Saka akandibvunza kuti naimi zvinoitawo here kuti murume chaiye anonzi murume angakunyorera bhaibheri rakakura kudaro. Mukomanashi mukadzi iyeye ainge aine murume uyo aiita kutukirira kuita sekunge munhukadzi. Saka vainge vakanetsana, ainge asingade kuti mukadzi wake ange achienda kumba, saka ainge achimutukirira pafoni. Saka akandibvunza kuti zvinoita here kuti apa uri parwendo apa murume wako ari kukutuka, ko munhu dai amiraka kusvika ndasvika kumba tobva tachizotanga kutukana. Saka ndakangoverengawo ndikabva ndati pakaipa ndokubva ndachizotanga kumuudzawo nyaya dzangu. Iye akatorwadziwa nazvo akabva andipa mafoni numbers akabva anditi ava nditete vangu, but dambudziko ravatete vangu vanorapa vanobatsira, but vatete vangu vanodisa mari. Hameno kuti muchataura navo sei, but vatete vangu vanoda mari. So ndakabva ndachizoti ndainge ndichazotaura navatete vake. Ndakazoti ndasvika kumba ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Then ndipo pandakabva ndachizofonera murume wangu. Ndakamufonera, foni ikatodavirwa nemushona mukadzi ainge achitotaura shona. Akabva anditi ndimi aniko. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndiri mukadzi wemurume
muridzi wefoni akabva andituka akabva anditi inga 1 akandiudza kuti makarambana 1. Ndakabatikana nazvo. Ndo pandakabva ndachizoenda paWhatsApp ndikabva ndataura nemukadzi uya ndikabva ndamuti chiudza tete vako kuti ndava kuda kutaura navo. Akabva ati it is okay. Ndokubva ndachizotaura navatete vake. Ndataura navatete vake kudaro vakabva vanditi vainge vachida kuti tinge tichizosangana. Vakabva vati handina nyaya dzinongopedzerwa pamafoni, unofanira kuti unge uchiuya pamba pangu. Ndakazoenda kumba kwavo mukoma, ndakatokwira ndichitobva kuHarare ndikaenda kumba kwavo sezvandainge ndakaudzwa kuti munhu anoda mari chaizvo. Ndakaenda kumba kwavo ndainge nditori nezvimari zvandainge ndiinazvo. Ndasvikako kumba kwavo kudaro, then that was when pavakabva vachizondiudza mari yavainge vachida. Vakabva vati vaikwanisa kundibika, kundigadzirira mishonga zvokuti murume wangu iye anenge ava kutoita sekunge mwana wangu, anenge ava kuita zvose zvandinenge ndichida kuti ange achiita. Ndakabva ndati ndo zvandiri kudaka izvozvo. Then that was when mukomanashe apo pandakabva ndachizodzokera kuHarare vainge vandipa task yakaoma kwazvo. Vakanditi unofanira kuti unge uchitsvaka sisi vako avo vaunotorera mapads pavanenge vari kumazuva avo. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwevamwe sisi vangu. Ndasvikako ndakagara navo sisi ava kwe2 months. Apa murume zvino ainge ofona achindituka achinditi kasi wava neboyfriend, sei usiri kuda kudzoka? Because mazuva acho iwawo ndaipota ndichiitira murungu wake mapeace job. Ainge ava kunetswa nemurungu wake achinzi ko aripi mukadzi wako? Ndaingomudza kuti ndinouya mangwana. Ndakati 2 months da ndigere pamba pasisi kusvika ivo vava kutokomplaina kuti naiwe ko hauchadi kudzokera kumurume, kasi murume hauchadi here? Apa ndainge ndakamirira kuti vange vachienda kumaperiods. Zuva ravakaenda kumaperiods mukoma ndo zuva iro randakabvapo pamba pavo. Ndakangoti ndamuka makuseni, ivo vakangomuka vakarara. Apa vainge vari munhu anomuka makuseni seni. Ndikabva ndati kusisi kochi kasi muri kurwara here? Vakabva vati kwandiri handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kunzwa cheko. Ndikabva ndati it is okay. Ndakafara mukomanashi. Ndakazovataimira pandakavaona vakabata kaplastic bag vachienda kumabhini. Ndikaziva kuti zvangu zvaita. Ndakazoendawo kumabhini ikoko ndichita sekunge pane zvandainge ndichida kurasa. Ndikabvendenyura ndikabva ndaona mapad avo avainge vabva mukukurura avainge vakashandisa. Ndokubva ndamatora ndikamaisa muhomwe. Ndakabva ndatotanga kutorongedza. Vakati naiwe unopenga here? Ungangoti wava kuda kutoenda kubanguru vako. Ndikabva ndati muchazovaudza, ini ndafunga murume wangu. Komanachi ndakapinda murodhi ndakananga kumba kwagogovaya, then ndokubva ndachizonovapa mapads aya vakamagadzira. Saka mapads awa ndainge ndichimashandisa ndichiti paya pakunobika. Mvura iyo yandinenge ndaswera ndakasoka pad iroro ndo mvura yandaizoshandisa kuti ndinge ndichibikira murume wangu. Mukomanashi ndakaita mwedzi wose ndichibikira murume wangu. Chakangondishamisa paari mapads awa haana kuora kuzonosvika mwedzi wapera sezvavainge vakandiudza kuti uchazomarasa after 31 days. Ndo paakazotanga kubuda makonye sezvavainge vakandiudza kuti paanotanga kubuda makonye unofanira kuti unge uchizomarasa. Saka ivo vainge vakandiudza kuti apo pandichazoenda kunorasa mapads iwawo kusango ndine karuva ako kandichazoona ipapo pandinenge ndasarudza kuti ndinge ndichimarasira mapads iwawo. Saka karuva ikako ndaifanira kuti ndinge ndichizokatora, ndiwo wainge uri mushonga wemupfuwira wacho iwoyo. Ndakazomirira murume wangu aenda kubasa. Ndikabva ndachizobudawo kwava kuchizoenda kune kamwe kasango kainge kari padhuze nepa location umo matainge tichigara. Ndakati ndirimo musango imomo ndokubva ndachizotsvaka pekuti ndinge ndichizosiya mapads, because vakangoditi unotsvaka panenge paine muti wabva wasiya mapads iwawo padhuze nemuti iwoyo. Ndakangoti ndichingonomatsveta pasi ndikabva ndatoona karuva kachitomera. Karuva aka kainge kaine kaflower keyellow. Ndikabva ndachizotora ruva riya ndika
ndakatora picture ndikatumidzira kuna vatete vemukadzi uyo wandakasangana naye mubhazi. Vakabva vanditi ndikako, vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei. Mukomana shi ndakabva ndachizodzokera kumba ndikabikira murume wangu chikafu chinonaka chaizvo, ndokubva ndachizomupa usiku mushure mekunge abva hake kubasa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi tiri vanhu vekuti tinowirirana kwazvo inini nemurume wangu, asi sisi vangu vava neproblem yekuti sisi vanopota vachidonha, ivo vatova nechirwere chepfari. So handizivi kuti zvakakonzereswa here nekushandisa kwandakaita ropa ravo rikumazuva avo, because sisi vakazotanga kurwara mushure mekunge inini nemurume wangu tatanga kuwirirana. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi sisi vangu handizivi kuti kushandisa kwandakaita mapedzi avo ndo kuri kukonzeresa here. Zviri obvious one vahanzvadzi, handiti mati mushure mekunge matanga kuwirana nemurume wenyu sisi venyu vakabva vatanga kurwarawo. Asi ngatitaurei navo mucomment section dai zvaibvira masunungura sisi venyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaisira mwana walandlord vangu pamwe pamba apo patakambogara mushonga wemakonzo akafa. Saka zvakazongonzi maybe ainge azviisira mushonga wemakonzo kana kuti ainge aine umwe ainge amuisira mushonga wemakonzo. Mwana uyu ndakamuisira mushonga wemakonzo mushure mekunge abva mukubira amai vake mari. Izvi ndakazviita ndichitoziva kuti kana akafa vanhu vachangoti isuicide kana kuti pane amuisira mushonga wemakonzo ende akasungwa. Hapana, akatofa mukoma. Tikatonomuviga kumakuva uko zvikatorowa. Saka chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizomuisira mushonga wemakonzo ndainge ndisina kana kutombomuvenga. In fact ndainge ndichitomufarira. Dzimwe nguva ndaitofamba naye ainge atori windi wangu tichiwirirana kwazvo. Chaingondibhowa paari ainge ari munhu wekuti iye nembanje vainge vasingasiyani. Munhu aingogara achingoputa mbanje nguva dzose. Saka dzimwe nguva ndaiti kana ndichida kuenda kubasa naye aikwanisa kungonzwa nungo obva ati tichazoenda kubasa mangwana mudhara. Ndainge ndiine kombi yangu. Saka ndatenga kombi iyi mukomana shi. Zvinhu zvakambondifambira zvakanaka zvekuti mukadzi wangu akatodzoka because tainge tarambana. Mushure mekunge audzwa kuti ndainge ndava nekombi ndopa akabva achizodzoka. Tainge tava kutoraramawo upenyu hwakanaka. Tikabva tachizotanga kugara kumasuburbs. Tava kugara pamba ipapo pandakazouraya mwana walandlord ndamuisira poison. Tava kugarako kumasuburbs ikoko. Takabva tachizoenda kumusha kwana madam. Saka madam ivo pachezvavo vakangokura vari nherera ende hakuna aimbotarisirawo chakanaka kuti painge pachazova nechakanaka chainge chichazoitika mulife mavo. Asi Mwari vakazongoitawo kuda kwavo tikazosangana. Ndikazotenga kombi yangu taendako ikoko mukoma. Ndopandakaona kuti vanhu vane godo. Takasvikira pamba pabanguru vavo, but banguru vavo vakasoshayika kudhara. Maiguru vacho vakauya vakabva vatanga kutarisa kombi iya. Vakashora mukoma kombi iyoyo kubva kumavhiri vachiti mazuva ano muno muZimbabwe hamusisina mutemo. Iye ainge achingoti koneiko nai maiguru. Takangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari majokes, but wainge utori mweya wegodo. Vachishora vachiti tarirai muone kupera kwakaita mavhiri. Naimi mukafamba nekombi ine mavhiri akapera kudai, ko kana mukaita accident. Pandakaseka mukoma apo pavakati ko motikari yenyu ikatsvedza nekuti mavhiri awa haasisina kana grip. Kunzoko kune vanhu vane godo. Mufunge zvenyu mukoma nashi.
ende mweya wegodo ndo unokonzeresa zvakawanda. Ini dai kwanga kuri kunziwo hama dzamadhamu dzainge dzisina kuvanzwira godo, kombi yedu vakaigadzira kuti igare ichingofa. Apawo kumhuri kwandakaberekerwa takangokurirawo munhamo, saka kuzobudirirawo kwandakaita zvakarwadza vanhu vakawanda. Ndainge ndichingotumidzirwa mabhadhi nguva dzose, saka yainge yava nyaya yekuti mabhadhi anobva kusaidi kwamadhamu, zvekare mabhadhi ainge achibvawo kufamily kwedu. Mhepo dziya dzikabva dzachizobatana zvino dzikatanga kuita pati nesu. Kombi iyoyo mukomanashi akatanga kufa titori munzira tichibvako kunoona hama dzamadhamu yakafa mukoma. Takabuda mari zvekuti by the time patakazosvika muHarare yapainge pakaipa. Then ndokubva ndachizotangawo kufamba tichienda kumasowe ndichingoudzwa kuti painge paine munhu ainge achitiganyira. Saka ndakazoenda kun'anga. Ini handidi kukunyeperai, mukadzi wangu ndainge ndava kuona sekunge ainge ava kuda kuti tinge tichirambana. Mukadzi wangu harisi hure but munhu uya wekuti haakwanise kugara panenge paine nhamo. Ipapo paakangoona kuti tainge tava kuda kudzokera munhamo, mudzimai wangu ainge ava kungogara achingonetsana neni, ava kuti hei ndoda kuenda kuNamibia ndokune dzimwe hama dzake, achiti ndokwandoda kuenda kunoshanda ikoko. Then that was when pandakazoenda kun'anga. Handina kana wandakamboudza kuti ndainge ndava kuda kuenda kun'anga. Ndakasvika kun'anga kuya kwava kubva ndachizorombesewa, asi ndakanzi mukuromba kwangu ndaifanira kuti ndinge ndichiuraya munhu anenge asina mhosva neni, munhu asina kana mhosva nemunhu. Ndakati ndichifunga ndikabva ndati zvino sekuru, nhai munhu asina mhosva neni ndianiko? Vana vangu here? Ndianiko wandingauraya? Vakabva vanditi kwete mutorwa. Ndikabva ndati mukadzi wangu here? Vakabva vati kwete handireve mukadzi wako, ndiri kureva mutorwa. Ndopavakabva vanditi mira tione. Vakabva vachizodaidza muzukuru wavo uyo akazouya nejira rered. Saka jira iri rered vakabva vachizoriturika kumadziro. Vakabva vanditi ndinge ndichimira pamberi paro jira riya. Ndakamira pamberi pejira riya. Ndo pandakabva ndachizoona mwana walandlord akasvikawo akamira kumberi kwangu akatotanga kutotaura neni. Ndakabva ndamubvunza kuti chikomo chipi nhaiwe? Ndokubva anditi chikomo icho mudhara, handei ndinokuratidzai. Ndokubva tatanga kufamba. Tainge titori nen'anga uye zvekare neavo vainge varimo mudare men'anga yacho iyoyo. Tichifamba takazongokaruka tatova kumakuva. Ndokubva ndachizoona vabereki vemukomana iyeye vainge vachichema, vainge vakamira padhuze nerimwe guva pachiratidza kuti painge paine munhu ainge abva mukuvigwa. N'anga iya yakabva yandiudza kuti zvako zvatoita wena. Ndokubva ndachitozovhunduka ndikabva ndaona kuti ndainge ndichirimo mudare mavo sekuru. Ndakavaudza vakabva vanditi anga auya kuti ange achizokupa upenyu hwake, nekuti iwewe watenga upenyu hwake unofanira kuti unge uchizomupa mari kana kumutengera mbanje. Nhaika handiti wati anofarira kusvuta mbanje chaizvo. Ndikabva ndati hongu anofarira kusvuta mbanje. Vakanditi umutengere mbanje dzakawanda chaizvo, uye kana uchikwanisa umutengera nedoro obva anyatsokudhakwa chaizvo, ndo kumubhadhara kwaunenge uchimuita ikoko. So mukoma ndakabva ndachizodzokera kumba. Ndakamutora mufana uyu ndikabva ndachizoenda naye tikandorova gochi ndikamutengera doro nembanje ndikamusiya ikoko ndikadzoka zvangu kumba. Saka ainge aine scandal yaakamboita, akamboba mari. Then that was when apo pandakazomuisira mushonga wemakonzo ndakaita wekutaimira. Ipapo mukomanashi ndatora madhamu ndikabva ndambovaendesa hangu kumusha. Then ndainge ndiri ndega mazuva acho iwawo. mukomanashi ndakaita vhiki rose ndakazvivharira mumba. Ndakachera mvura yangu ndikazadza mabhaketi angu. Kana iri setsvina ndaingoitira mubhaketi ndongokwidibira. Ndobva ndaisa bhaketi iroro mune rimwe zijira kuitira kuti munhuwi. Saka ndainge ndisingatodi kutoti vanhu vange vachizviziva kuti ndiripo, semunhu ainge achiziva mabasa ake. Ndainge ndichiti zviya kana ari masikati dzimwe nguva kana kuri kunzi panenge
pasina munhu pamba. Ndaikwanisa kungobuda zve2 minutes ndobva ndadzokera zvangu mumba. Nerimwe zuva mukomanashi ainge ari ega, saka akabuda zvake panze ndokubva agara pasitubhu aine plate yake. Ndakati yeunomukana, ndakabva ndabuda panze mushure mekunge apinda mumba, ndikabva ndangodira mushonga wemakonzo muti zvekare nemuchingwa, ndokubva ndamhanya ndichidzokera mumba zvangu. Ndokubva achizodya, akangoti achingopinda mumba, iniwo ndakabva ndabuda ndikanokutura tsvina iya, ndikabva ndakiya, ndokubva ndatobuda zvangu, ndikabva ndachizotevera madhamu. Saka takazongonzwa mafone calls ava kupinda zvichinzi afa mwana walandlord, akomita suicide kana kuti pane munhu uyo amuisira mushonga wemakonzo, asi hakuna akasungwa. Ndo zvandakaita izvozvo. Ndakazodzokera kun'anga. Ndadzokera kun'anga mukoma, kombi yangu yakagadzirwa kuita simbi yebasa. Nekuda kwekombi iyoyo ndakasvika pakutenga marori nebhazi riri parodhi ndichitaura nemi kudai. Asi kana riri sebhazi rangu iro mukomanashika, rinotoda kutoti kana ndikatanga kukuudzai nezvaro panotoda zuva rose, nekuti nyaya yacho yakarebesa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Mukoma vedu ava vari kuti vachazotiudza nyaya yavo zvizere pamusoro pebhazi ravo. Vari kuti ivo vachatotiudza neroute yarinofamba bhazi iri. Vanoti bhazi iroro vanoridaidza ivo vachiti the blood bus. Hanzi rine kudeura kwarakaita ropa, saka vanoriti the blood bus. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Zvinhu zvangu hazvisi kumbondifambira. Pandakauya kunoku kuJoni ndakamboraramawo kalife kainge karipo. Ininiwo ndine masaluni angu maviri, but upenyu hwandinorarama mukomanashi, upenyu hwacho huri kundirwadza. Ndiri kushayawo kuti chandakatadza pasi pano pezuva ndakambotadza chii chaizvo, because mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa ndakatokwanisa kutotengawo stendi ndikavakira amai vangu musha. Ndakambofamba ndichiti zvimwe kuda pane akandiroya, but ndakangoudzwa nevamwe madzibaba kuti chimwe nechimwe chine nguva. Patori nenguva yekuti unenge wakatarirwa naMwari kuti uchaitawo mari, then pozoita nguva yekuti uchange uchizotambudzika. Saka hanzi ndiri panguva iyoyo yekuti ndakatarirwa naMwari yekuti ndinofanira kuti ndige ndichizotambudzika. Ini mukoma zvekutambura handidi, sei Mwari vacho vakanditarira nguva yakaomarara kudaro. Asi madzibaba ivavo vakanditi chingoshingai munhu waMwari, nekuti kumberi uko ndaona mazoita mari. Vari kuti ndichazoroorwa nemurume akapfuma kwazvo muZimbabwe, but inini I cannot wait. Mukomanashi, saka musaluni mangu imomo ndine vamwe vakadzi vandinoshanda navo. Pane umwe mukadzi uyo wandichati anobva kumberengwa. Mukadzi uyu anofarira mishonga, anogara aine mishonga muchibhegi chake and anobata macustomers. Saka mukadzi uyu iye haashandiri inini, anotozvishandirawo. Anogara aine macustomers akawanda nguva dzose and anogara achingofonerwa nemaclients, and maclients ake vanhu vane mari. Anotoita mari kutodarika inini ndine masaluni maviri. Dzimwe nguva anotoita zvekutohaya vamwe kuti vange vachienda kunomubatsira. Saka mubvunzo wangu mukoma wandiunza pano ndewekuti ndoita sei, ndotaura naye here mukadzi uyu, sezvo iye ari munhu anoratidza kuti ane ruzivo chaizvo maererano nemishonga iyi, yekuti kana uchida kuita mari une mishonga iyo unofanira kuti unge uchishandisa. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ivo vari kuti hanzi musandituka we mucomment section. Iniwo handina kumbokumbira Mwari
kuti vange vachindiisa panguva yakaoma. Hanzi mashoko iwavo avakaudzwa namadzibaba anovarwadza. Hanzi zuva roga roga pandinomuka ndinotuka Mwari. Hey, that is so scary. Vahanzvadzi, shuwa kutuka Mwari. Hanzi mukoma ndinototuka Mwari, not kutuka Mwari mumwoyo mangu, asi kutotaura chaiko ndichitotuka Mwari. Hanzi dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndichifamba kana ndikangotarisa mudenga ndobva ndatanga kutuka Mwari ndichiti, asi chandakambokutadzira nhai iwewe chimbori chii? Because handina kana kumbogara ndakakukumbira kuti unge uchindisika, saka chawava kunditambudzira, uri kuda kumbonditambudzira chii chaizvo? Kana ndakaita mari, chii chakazokurwadza? Mari yacho ndiwe wakandipa here, kana kuti ndainge ndichishanda ndichiburitsa ziya, saka chauri kuda kunditorera laki rangu chimbori chii? Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Asi mune zvivindi vahanzvadzi, zvivindi zvekutuka Mwari. Hanzi ndinotuka denga. Hamutyi here ngai vahanzvadzi? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndaroorwa nevarume vatatu, but so far ndava mu3rd marriage. Handizivi kuti murume uyu wandigere naye ndomuudza here chokwadi icho chinokonzeresa kuti mamarriages angu ange achizoparara. Izvi ndakatanga kuzviziva apo pandainge ndichiri ne15 years. Nerimwe zuva ndakati ndaenda kunowacha kurwizi. Ndiriko kurwizi ikoko mukoma ndakaona njuzu, but njuzu iyi pandakaiona ndakatofungidzira kuti ainge ari umwe mukadzi zvake wechikuru, but zvakangondinetsa because mukadzi uyu akangokaruka abuda mumvura. Zvakatondinetsawo kuti gogo ava vanga vachituhwina, saka ndainge ndiine vamwe vandainge ndiinavo. Ndakazoti vision yacho iyoyo yapera apo pandakazoudza vamwe vandainge ndiinavo kuti ndainge ndaona munhu akabuda mumvura akangonditarisa, even though ainge ari muchembere wechikuru, but ainge akanaka, aine vhudzi rinoyerera, akangonyemwerera ndokubva adzokera mumvura. Vakabva vatoti, waona njuzu iwe, waona njuzu. Kainge kasiriko kekutanga mukoma. Ndainge ndiri munhu wekuti ndairota hope, uye zvekare ndichirota hope ndinenge ndichiona hove dzinenge dziine macolors akasiyana siyana. Saka hove idzodzo dzimwe dzacho dzaitouya kwandiri dzichitaura neni, dzichindiudza dzimwe dzacho kuti ihove dzemugungwa, dzimwe dzichiti dzinobva kuIndia, dzimwe dzichiti dzinobva kuMozambique kuti dzinge dzichiuya kuzotamba neni. Dzimwe nguva ndaizotorota ndiri mugungwa tichitotamba tichitofara ndirimo mugungwa imomo, and that is where I was feeling at home. So then that was when pandakazoti nerimwe zuva ndainge ndichifamba ndikabva ndachizosangana nemurume, asi chakandishamisa pamurume uyu, iye ainge akaita kunge nyoka. Murume iyeye akabva achizoti kwandiri, uri mukadzi wangu, zuva ranhasi ndakuita mukadzi wangu. Zvandakuita mukadzi wangu handidi kuti umwe murume ange achizokubata. Wazvinzwa here nhaiwe mukadzi wangu? Ndakavhunduka mukwamanashe ndikabva ndatanga kutiza, but iye akasara zvake achiseka achiti, usatiza zvako, nekuti kubva zuva ranhasi ndichange ndichizova ndiinewe, ndichakuchengetedza, uye zvekare ndichaita kuti unge uchizoita mari, asi handidi kuti unge uchizova mukadzi weumwe munhu. Ndo pakatangira laki rangu ipapo. Mukwamanashe takazobva kumusha tikabva tachizotanga kugara muHarare. Vabereki vangu vainge vava kuita zvekutengesa. Baba naamai vaifamba mumaprazi vachihodha zvakasiyana siyana, but kunyanya mukaka vachitengesa. So zvadaro ndipo apo pandakabva ndachizotanga kufamba naamai. Ndaingoti kana ndikabuda ndiine bhaketi remukaka ndaingofamba mukoma kuda kweabout 10 minutes ndobva ndatodzoka. Amai vaitoshamisika kuti nhaiwe mwana iwe wakamboita sei? Ndaikwanisa kutengesa kana mabhaketi matatu
kudzamara baba vangu vazotenga motikari. Baba vangu vakatenga motikari kuburikidza nekutengesa kwatainge tichiita mukaka, uye zvekare vakazotanga kuita zvekunohodha hove tichitengesa, ndokubva vachizotovhura shop kumusha, uye zvekare nemuHarare tainge tatova nematakshop edu akati wandei. Saka taingoti ilaki kuita kwaMwari, ndisingatozivi kutoti nyoka iya yandakaona tichiri kumusha yakanditi, iwe kubva zuva ranhasi wava mukadzi wangu, uye zvekare haufaniri kuti unge uchizoroorwa neumwe murume, ende kana ukanditeerera ndichaita kuti unge uchizoita mari nekusingaperi. Ndakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe murume uyu akafa rufu rwakandirwadza, rwakarwadza vanhu vakawanda kwazvo. Murume uyu ainge ari makanika, ainge achangobva mukurambana nemudzimai wake, because mukadzi wake yainge iri type yaye yekuti hairemekedzi murume. So hama dzake dzakabva dzachizoti chitsvaka mukadzi wechidiki, because mukadzi wacho ainge ari mukuru kwaari. Then that was when patakabva tachizosangana, akandipfimba, neniwo ndikabva ndamuda murume iyeye because he was very kind kwandiri. But murume uyu akazonogarwa negearbox ari muzasi memotikari akatokuvara mukomanashi. But chakanetsa vanhu ndechekuti gearbox iroro rakangonomugara paruoko, but ndokubva atofa. Saka vanhu vazhinji neniwo ndakatofungidzira kuti X ndiye ainge azvikonzeresa, because ainge akatombouya pamba pake akabva atanga kumupopotera achiti, manje musikana iyeye kana ndikangoziva paanogara ndikuda kunomurova kana kurova nevabereki vake. Saka paakashayika murume iyeye, who was my first real boyfriend, paakafa vanhu vakangofungidzira kuti the ex-wife ndiye ainge azvikonzeresa. Fast forward, ndakazomitiswa neumwe murume uyu akabva achizondiroora. Takagara tose tikazvara mwana wedu 1, ndokubva achizotanga kurwara. Akarwara kwenguva yakareba, ndokubva achizoshayika. Ndikabva ndachizopinda zvekare mumarriage. Ndapinda mumarriage, murume uyu akandiroora. Angadai akafa, dai kwanga kuri kunzi hatina kuzouya kunoku kuSouth Africa. Saka ipapo ndainge ndava nekaidea manje kuti inini ndini ndakakonzeresa rufu rwemurume wangu wekutanga, uye zvekare uyu ari kurwara ndini ndiri kuzvikonzeresa zvekare. Saka takabva tachizotanga kufamba. Ndainge ndava kusazorora ndichifamba ndichienda mumaprofita, mumba muchigara makazara minamato yakasiyana siyana. Saka ndo zvakatomuponesa izvozvo, ndokubva tachizorambana. Ndikabva ndachizopinda mu3rd marriage. Saka mu3rd marriage umu ndava nemwana nemurume uyu akazondiroora. Varume vose ava vandakagara navo hakusi kunzi taichasana mapoto, kutoroorwa mukoma, like my current husband akandiroora zvakashamisa vanhu. So ndava nemwana naye, ndine vana vatatu from 3 different fathers. Saka njuzu iyi inouya kwandiri ichiniti, mukadzi wangu unondirwadzisa chaizvo, wakazvara vana vatatu nevarume vatatu vakasiyana, but nini uri kuramba kundipa mwana. Saka njuzu iyoyo inouya kwandiri yobva yanditi iri kuda kuti tinge tichisika bonde, tinge tichizozvara mwana. But mwana uyu inoti mwana iyeye ndichazoenda naye, kana wafa unozoya uchimutora mwana wedu. Saka ndiri kuhope kudaro pose apo patinenge tava kuda kunorara tose. Njuzu iyi ndinobva ndaibvunza kuti iwe uri kuda kurara neni, sikarudzi yako iri kupi? Then inobva yatsamwa yobva yanyangarika, panongoitika chamupupuri yobva yanyangarika. Saka handizivi kuti ndoita sei. Ndomuudza here murume uyu wandigere naye kuti izvi ndo zvakaitika pandakatanga kudanana neumwe murume uyo akafa, my first husband the previous husband ndichizoroorwa naye. Ndomuzivisa here kana kuti inyaya dzekuti ndinofanira kungoramba zvangu ndakanyarara, inyaya dzekuti hadzitaurwe? If you tell me, I'll be following through in the comment section and I'll be very grateful. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndomuudza here murume wangu kana kuti kwete? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.